mudenga baba muponesi wedu Jesu manherano tinokutendai. Tinovonga Mwari nemutsa wenyu nenyasha dzenyu nokuziva kwenyu uye nokuronga kwenyu kunoshamisa. Timatitendera Mwari kudzoka zvekare pamberi penyu kuzonzwa zvimwe zvomukuru waJesu Kristu. Namati wedu mukati memanherano Mwari wedu tapo taakuzarura shoko iri imi muchizoridudzira. Mutiwedzere chipo chokudzidzisa nekutsanangura kuti Mwari apo tineze tichikovera nashoko iri zvese zvine chekuita nekuponeswa tizvibate, zvese zvine chekuita nekuporeswa simba racho ridzike matiri, zvese zvine chekuitwa nekunyaradzwa aiwa Mwari tiinde tapa nechimwe chimiro, zvese zvine chekuita netariro muna Jesu timugamuchire ave Ishe mukati mekurarama kwedu. Tarira tanamata nekutenda muzita raJesu. Amen. Kati memanheru ano tinotenda zvikuru. Ndiri kudzidza pazuva ranhasi bhuku raDhaniel nebhuku razvakazarurwa. Musoro wenyaya uchiti iwo the return of the little horn. Kudzoka kwekanyanga kadiki. Bhuku raDhaniel rine zvinhu zvitatu. Rine history yemuprofita, roita experience yemuprofita, roita chiprofita. Amen. Chiprofita chiri muna Daniel chinotumidzwa kuti apocalyptic literature kana kuti the study of eschatology, zinoreva kudzidza ma-events ekuguma kwenguva. Amen. Ya, saka patakadzidza Armageddon 1 takaona Jesu ari kuuya. Patakadzidza Armageddon 2 takaona kuguma kwa Satani kwechitema nerufu. Mangwana ndichaenda neni kudenga. We'll fly away. Yeah. Amen. Sure. But in us tisati taenda kudenga pane vanhu vatinofanira kugadzirira kuenda kudenga. Ende vanogadzirwa nebhuku raDhaniel nebhuku raRevelation. Saka bhuku raDhaniel chapter 1 riri kutaura nezvaDhaniel neupenyu hwake. Chapter 2 it's prophecy. Amen. Amen. Chapter 3 experience yeshamwari dzaDhaniel. Chapter 4 experience yaNebukadnezar. Chapter 5 experience ya King Belshazzar. Chapter 6 experience ya Daniel. But chapter 7 to chapter 12 it's prophecy. Bhuku razvakazarurwa, amen, rinotaura mainly ne two things: the Lamb of God and the beast. Chatanga pabhuku razvakazarurwa chapter 13 verse 1 to 4. Ngativerenge ipapo. Verse 1. Yeah. Zvino ndakaona chikara chichikwira chibva mugungwa. Yeah. Chiine nyanga dzine gumi. Yeah. Nemisoro minomwe. Napamusoro penyanga dzacho pakanga pane korona dzine gumi. Yeah. Napamusoro pemusoro wacho mazita okumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, mumuromo wacho somuromo wesumba, shato ikachipa simba rayo, nechigaro chayo choushe, namasimba makuru. Verse 3. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sewakakuwadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifanirwa kuchiuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Verse 4. Vakanamata shato nokuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti
ndianiko wakafanana nechikara, Right. ndianiko unogona kurwa nacho. Right. Verse 5. Mira ipa. Let's read in English, chapter 13, verse 1 to 4. Yeah. Yeah. Ndofunga chinhu chamuri kutaurisa hachisi kutaura. Chiri kutaurere. Hachisi. Machinyimirei volume. Yeah. Verse 1. Yeah. Then I saw a beast coming out of the sea. Yeah. He had 10 horns and 7 heads, with 10 crowns on his horns, Yes. and on each head a blasphemous name. Yes. The beast I saw resembled a leopard, but had feet like those of a bear, Yeah. and a mouth like that of a lion. Yes. The dragon gave the beast his power and his throne and great authority. Yes. One of the heads of the beast seemed to have had a fatal wound, Yes. but the fatal wound had been healed. Uh-huh. The whole world was astonished and followed the beast. Yes. Verse 4. Yeah. Men worshipped the dragon because he had given authority to the beast. And they also worshipped the beast and asked, who is like the beast? Who can make war against him? Verse 5. Kana paverengwa pana patapanzwa John the Revelator ari kuti ndakanga ndakatarira in a vision ndikaona beast. Shona yati ndikaona chikara. Hanzi beast iyi yakanga ine misoro minomwe 7 heads. Hanzi beast iyi yakanga nyanga 10. Pamusoro mumwe nemumwe paiva nezita rekumhura Mwari. Hanzi ndakacherekedza beast ndikaona kuti chikara ichi muviri wacho yainge mbada, a leopard. Hanzi muromo nemusoro yainge shumba, makumbo ainge bere. Hanzi ndiri kucherekedza ndakaona kuti mumwe musoro wacho wakanga wakakuvadzwa zvekuti ronda raifanira kuuraya beast yese asi rakapora. Rapora, the whole world yakashamisika ikanamata beast ichiti ndiani wakafanana naye. Hanzi pavainamata beast ndakaona kuti vainamata shato, nekuti shato ndiyo yakapa beast simba nechigaro. Ndo zvataurwa neBhaibheri. Asi hapasipo pari kutanga nyaya. Musoro wenyaya unoti the return of the little one. Daniel chapter 7 verse 1. tichifamba ipapo famba uchirwazva pamarathon. Tanga raBherishazari mambo weBhabhironi Dhanieri akarota. Yes. Akaratidzwa zvimwe mumusoro make ari panhoo dzake. Akanyora zvaakarota akaudza vanhu mashoko makuru azvo. Dhanieri akataura akati, ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, tarirai mhepo 4 dzokudenga dzakamutsa gungwa guru. Yes. Muka huru 4 dzakakwira dzichibuda mugungwa dzisina kufanana. Yokutanga yakanga yakafanana neshumba. Ina mapapiro egondo. Ndikaramba ndakatarira kusvikira mapapiro aya ataurwa, ikasimudzwa ichibva panyika, ikamiswa namakumbo maviri somunhu, ikapiwa mwoyo womunhu. Ndikaona zvimwe mhuka yechipiri yakafanana nebere, iyo yakanga yakasimudza rimwe rutivi rwayo, uye muromo mayo yakanga yakaruma mbabvu 3 pakati pameno ayo. Vakati kwariri, simuka upedze nyama zhinji. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona imwezve yakafanana nengwe, yakanga ina mapapiro 4 pamusana wayo akafanana neshiri. Mhuka iyi yakanga ine misoro 4 ikapiwa simba. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mhuka yechina yaityisa nokuvhundutsa. Ine simba guru kwazvo, yakanga ina meno makuru outare, ikapedza nokuvhuna nokupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira, yakanga ine nyanga 10.
ndikacherekedza nyanga ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku. Dzimwe nyanga 3 pane dzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi parwo. Ndikaona kuti parunyanga urwo pakanga pana meso omunhu nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Mirai pa. Kana tanzwa zvaverenga, Daniel ari kuti ndakarota. Pandairota ndakaona mhuka 4 dzakasiyana. Mhuka dzacho yekutanga yakanga yakaita seshumba. Amen. Yechipiri yakanga yakaita sebere. Yechitatu yakanga yakaita sembada. Yechina yakanga isina zita. Asi yakanga yanga 10. Ari kuti shumba yaiva namapapiro mairi egondo. Ende pandakaiona yaibuda mugungwa. Ari kuti bere rakanga rakaruma nyanga 3. Ari kuti mbada yaiva nemisoro 4 ine mapapiro 4. Zvese dzaibuda mugungwa. Mhuka yechina akaishayirwa zita. Asanoti yaive nenyanga 10. Yaive nemazino esimbi. Yaityisa pakutarisa. Yaitsika-tsika dzimwe mhuka. Yaivhuna-vhuna zvinhu zvese. Hanzi ndakaitarira. Ndakaona kamwe kanyanga kachimera. Nobva kadzura dzimwe 3. Nobva kakura. Pandaikatarisa kaive nemuromo wemunhu namaziso emunhu. Kaitaura mashoko kumhuro kumusoro-soro. Amen. Saka shumba dzatinoziva hadzigari mugungwa. Nembada dzatinoziva hadzigari mugungwa. Mbada dzatinoziva hadzina misoro 4. Shumba nembada hadzina mapapiro. Saka kuya kuti mhuka idzi dzofanira kutsanangurwa kuti zvii zvairotwa naDhaniel. Verse 17. Verenga munhu waMwari. Mhuka idzi huru idzo 4 ndiwo madzimambo 4 achamuka panyika. Mira apo. Zvikanzi Daniel mhuka dzauri kuona idzi madzimambo 4 achamuka panyika. Amen. Kana tichidzidza mambo wekutanga aimiririrwa neshumba umambo hweBhabhironi. Wana Nebukadhinezar. Amen. Umambo hwakatevera waimiririrwa nebhe kana kuti bere ndehweMedia and Persia. Wana Cyrus. Umambo hwakatevera waimiririrwa nembada umambo hweGreece. Wana Alexander the Great. Amen. Mapapiro egondo anoreva swiftness pakuita konga. Amen. Babylon was fast. Kwauya Medo-Persia, Greece was faster, if not the fastest. Saka yaive nemapapiro 4. Misoro inoreva magenerals Alexander the Great. Mazita avo mumwe wacho ainzi Lysimachus, mumwe wacho ainzi Cassander, mumwe wacho ainzi Ptolemy, mumwe wacho ainzi Epiphanes. Ndo vakasara Alexander afa vachitonga vadivide kingdom. After Greece pakauya another kingdom yanzi yakanga isina zita. Amen. And we know kuti hakuna kingdom yakaita konga Greece kunze kweRome. Hallelujah. Ndopakauya the Rome of the Caesar.
vana Emperor Caesar ndovakaita take power. Daniel akatarisa, anoti this kingdom yanga ine mazino esimbi, showing extra power. Yaitsika. And then there's no doubt, your history tells you kuti hakuna umambo waive neutsinye seumambo weRoman Empire. IRoman Empire yakasungirira Jesu pamuchinjiko. IRoman Empire yakagadzira tambo dzesimbi dzandaireva dziya dzairovesa Jesu Kristu. It was the Roman Empire. IRoman Empire yaitiyo kana maKristu akaramba achinamata vaisungwa vachiisa mujere. Remember vana Simon Petro, vana James vakaita zvekutemwa, vana Andrews vaitwa zvekuvhiyiwa sewai. IRoman Empire yakagadzira all systems of authority and power. There's no doubt until today education yeRoman Empire nezuro ndo pamakatochinja itakakura kuine maRoman numerals ine mare. That was the Roman Empire. The parliament system that works today is still old Roman Empire. Hakuna doubt architecture, it is still the Roman Empire. That is why the Roman Empire had the flags all over. Zvikanzina Daniel, mukai ndakaona ine nyanga 10. Amen. And the nyanga 10 ziri kutaurwa panapa, no division yakaita after vana Caesar. Nobva yadivider into 10 kings or nations or countries. I can give you the old names. Vana Anglo-Saxon vamakuti England today, vana Franks vamakuti France today, vana Lombards vamakuti Italy nas, ma Visigoths vamakuti Spain today, Alemane vamakuti German, the Burgundians vamakuti Switzerland, the Suevi vamakuti Portugal. And I've left 3, the Heruli, the Vandals, and the Ostrogoths. Iva vanhu vari kunzi vakadzurwa. Amen. All right. And Daniel akatarisa anoona panyika idzodzi dziri 10 pachimera kanyanga. Amen. Let me explain one point here. Saka tikuti isisu Jesu paakazvarwa, Rome yanga isati yadivide. Yanga ina Emperor 1. Mazuva ya Tiberius Caesar. Jesu akafa akaenda kudenga, akasiya vana Caesar vari kutonga. Vadzidzi vaJesu vakapera kusvika pana John, vana Domitian, vana Nero, vana Augustus Caesar vachiri kutonga. It took more than 300 years, if not 400 years, kuti Roman Empire is divided after Jesus Christ. Amen. Saka parikumera kanyanga karikumera 400 years after Jesus aina kudenga. Amen. All right. Saka, are you aware kuti ukuru wa Jesu unoonekwa pachimiki kuti ndi Jesu akadivide time. He divided the time from BC to AD. Yes, you know, to show that King Emmanuel is the true king. Whether he's a Hindu, whether he's a Buddha, whether he's Muslim or atheist, they say they recognize the time in BC and the AD. All right. Mukushandisa time yoyo. Murukutenda kuti Jesu ndisho. Amen. Whether you accept it or not. Scientists, learned, unlearned, philosopher, everybody says, in what year were you born? 2007 AD. Anno Domini, in the year of our Lord. All right. Panapa, yaedio isapachena. Yotiyo Roman Empire yaka divider
the correct year is 476 AD, which means 476 after Jesus Christ. Amen. Ndo patiri kuya nekanyanga, ndo pakamera kanyanga. Kamera anzi kanyanga aka kakatanga kadzura nyanga nato, which means kanyanga aka ka political force. Nekudzura is a political power iwondo. Amen. Anzi kanyanga aka kadzura nato kaive nemaziso. Ukanzwa Bible richiti kanyanga kaive nemaziso, maziso iwaya nenyanga. Ukambonzwa Daniel aine maziso. Makambonzwa vese kada. Asanga asina maziso ere Daniel. Saka ukaona kanyanga kakunzi kaive nemaziso pane nyaya. Zikanzi kanyanga kaive nemuromo. Wataura zvinhu zvikuru. Hati dzidzene kanyanga zvikanzi chipa vhesi ya 23, 24, 25. Akati mhuka yechina uchava ushe hwechina panyika. Hallelujah. Uchasiyana noumwe ushe hwose. Yes. Uchapedza nyika yose nokuupwanya nokuuputsanya. Yes. Kana dziri nyanga dzine 10, Paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Right. Asi mumwezo uchamuka shure kwavo. Uye uchasiyana navamwe vokutanga. Right. Uchakunda madzimambo 3. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro. Yes. Uchaparadza vatsvene. Right. Uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Right. Iwe uchaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Amen. All right. Zvanzi kanyanga kana kadzura nyanga nhatu kachaita zvimwe zvinhu 3. Kachamhura Mwari wokumusoro-soro. Number 2, kachauraya vatsvene. Number 4, kachashandura nguva nomurayiro waMwari. Amen. Haugoni kukaiginowa, unoreva nhema. You can't ignore this one. Kana kari kuzomhura Mwari waunonamata, haukaiginowa. Kana kari kuzouraya vatsvene, haungakaiginowa. Kana kari kuzochinja nguva nemurayiro waMwari, haungakaiginowa. All right. Let's pray. Zvikanzi kakaiswa vatsvene ava vakaiswa mukati memaoko ako kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. In prophetic recognition, time and the times and half a time is equal to 3.5 years. 3.5 years. Dzinotointerpretwa futi. Unotanga wadzidzosera kumadays. Womauta kuti gore rine 360 times 3.5. Kana wadaro unowana makore ese 1260. Amen. Zvikanzi kanyanga kaizouraya vatsvene for 1260. Kaizochinja mutemo waMwari for the same period. Kanyanga kaizomhura Mwari for the same period. Now ngatichitanga kududzira. Ndibvi pano handiburuki ndisina kutaura kuti kanyanga aka ndiani. Saka number 1, kuti tizive kuti kanyanga ndiani, toda kutanga taziya kuti chinombonzi kumhura kuita sei. John chapter 10 verse 33. Verse 33. VaJudha vakamupindura vakati, hatikutakiri basa rakanaka, asi nokuti wamhura Mwari, uye nokuti iwe munhu unozviita Mwari. Amen. Saka chinonzi kumhura neBhayibheri ndekunge munhu ari munhu achizviita Mwari. Vari kubatika here? Tiri tese here? Iwewe wakagara ipapo wozviita Mwari anonamatiwa wakumhura Mwari. Matthew chapter 9 verse 2, 3 na 4 na 5. Verse 2. Zvino vakauya kwaari nomunhu akanga akafa mutezo, avete panhoo,
Jesu akati achiona kutenda kwavo, akati kumunhu akanga akafa mutezo, mwana, tsunga mwoyo, wakanganirwa zvivi zvako. Zvino vamwe vavanyori vakati mumwoyo yavo, munhu uyu unomhura Mwari. Asi Jesu akaziva mifungo yavo akati, munofungireiko zvakaipa mumwoyo yenyu? Nokuti chinyiko chakareruka kuti wakanganirwa zvivi zvako, kana kuti sumuka ufambe. Jesu anoona murwere omutarisa oti mwana, sunga mwoyo, wakanganirwa zvivi zvako. Majudha akanga agere pakati, munhu uyu anomhura Mwari. Zvairehwa nemajudha ndezvizvi, hakuna munhu ane authority yekuregerera vanhu zvivi. NdiMwari chete anoregerera chitema. Amen. Problem yemajudha yaive yekusatora Jesu saMwari. Saka vaiti Jesu ari kumhura mwana waMaria naJosefu. Haangatauri kuti ndiri Mwari, haangatauri kuti waregererwa zvivi. That's blasphemy. Saka kanyanga Daniel akateerera, kaiti mwana, sunga mwoyo, waregererwa zvivi. Daniel akateerera, kanyanga kaiti, ini ndiri Mwari, ndofanira kunamatwa. Ichokwadi here kuti kuna mambo anotonga nyika, achitonga chechi, anoita zvechitendero, anozviita Mwari. 2 Thessalonians chapter 2 verse 3. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nomutoo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nomunhu wezvivi mwanakomana wokurashika asati amboonekwa, iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nokudaro kuti anogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Hamurangariri here kuti chimirako munhu waMwari, zvikanzi zuva raJesu harizouyi kusvikira pamboita kurasika nekutsauka kubva pakutenda kwazvokwadi. Kurasika uku nekutsauka uku kunounzwa nemunhu. Amen. Achagara mutemberi achizviita Mwari. Kana agara mutemberi achizviita Mwari kuti ari kunamatwa, ndizvoka? Atidzokere kuna Daniel. Tidzidze kuti mumwe munhu tingamuziva sei munhu iyeyuyu. Verse 37. Verse 37. Yeah. Uye haangavi nehanya nawaMwari wamadzibaba ake, haana basa kuti kare kwaimbonamatwa ani, kana norudo rwavakadzi, uye haarori. Mira ipapo. Tiri kubvunza manheru ano, ndiani ane political power yekudzura dzimwe nyanga? Ndiani anogara mutembere achizviita Mwari? Ndiani uyo anovingwa navanhu ari vachizoregererwa zvivi? Iyeye munhu iyeye haarori. Ndochekutanga. Chepiri, zvikanzi neBhaibheri anochinja nguva nemurayiro. Ende toda kubva pamurayiro wenguva, tione kuti murayiro wenguva waizochinjwa here. Zechariah 2 verse 26. Verse 25. Vaprofita vayo vakaita rangano mukati mayo, seshumba inoomba ichibvanzura chayabata. Saizvozvo vakapedza mweya yevanhu vangu, vakatora pfuma nezvinokosha, vakawanza chirikadzi mukati mavo. Imbomira ipapo. Pana ari kunzi atiri kudzidza nezvake, anotora mari, anotora pfuma, achipfuma.
munhu iyeye akaita seshumba inobvanzura chainofanira kuchengeta. Munhu iyeye anowanza chirikadzi. Mwari kudenga ngaatende. Unoziva kana Bhaibheri akuti anowanza chirikadzi adarika level yedivorce. Akuita vekurekruta tuchiri tuvana. Anongokura achiti ina handiitwa seini handirorwi. Bhaibheri roti anowanza chirikadzi. Verse 26. Vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu, vakamhura zvinhu zvangu zvitsvene. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene, Right? kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvino kunaka nezvakanaka. Right? Vakatsinzina meso avo varege kuona masabata angu, ini ndamhurwa pakati pavo. Saka murayiro une chekuita nenguva. Nezvino takadzidza kuti the Sabbath is the commandment of time. Amen. Sure. Ndouri kunzi wakachinjwa. Amen. Kanyanga shandura mutemo unobata nguva. Ndiani arima anorecognizwa international, asina kubva kuAfrica, haana kubva kuIndia kana kuAmerica, asi wakabva to the old Roman Empire in Europe. Asingarori ari Mwari anoita chirikadzi mukati mekingdom nechurch, akapfuura kwazvo, akashandura mutemo waMwari. Zvikanzi panapa ane dzimwe dzidziso dzakawanda dzenhema. Panapa ndoda kuti uzive chinhu ichi. Handigoni kutaura subject iyi ndikasanongedzera kuti kanyanga kadiki ndiani. Hazvigoni. Ndiye ndisina zvandaita. Handisi kutsvaka vanhu, ndiri kutsvaka kuita unveil maschemes aSatani panyika ino. Amen. Yeah. Saka kana ndonongedzera, handinongedzera kuti ndinovenga nanga. Ndiri kunongedzera kuti ndozviri kurehwa neshoko raMwari. Amen. Amen. Saka pamibvunzo yatabvunza, mbaina utopanga takuchipindura manje. Kanyanga kadiki mutungamiriri ndimambo ane umambo. Mambo uyu haabvi kuAfrica nekuti anzi kakamera pane dzimwe nyanga. Ndizvopa? Anobva kuEurope, the old Roman Empire. Saka musatarise kuAmerica, no, hako iko. Musatarise kuMiddle East, no, hako. Kana kuAfrica kana Australia, no. Tiri kumutsvaka muEurope. Number 2, atiri kutsvaka uyu mukuru, haasi munhu wokutamba naye, munhu mukuru zvakadaro zvekuti anogara mutemberi, vanhu vachiuya kwaari kuzonamata, vachiregererwa zvinhu. Mukuru zvakadaro zvekuti ava Mwari, and because Mwari haana mukadzi, naiyewo haana mukadzi, haarori. Mukuru zvakadaro zvekuti ane authority yaakazvipa iye yokuchinja mutemo waMwari nekuuraya vatsvene. Dema muri muno muZimbabwe kana President Mugabe, totoona kuti President Mugabe havaqualify, nekuti President Mugabe havasi mukuru wechechi. Deta tainda kuMiddle East takudhila nana Saddam Hussein, tikaita kuti havaqualify, nekuti Saddam Hussein anga asingagari mutemberi uye akaroora. Deta tainda America kwatinodhila nana Ronald Reagan, vana George Bush,
Tingaraita vavheta toona kuti no vakaroora. At the same time havagari mutemberi. Ngatiende kuEurope. Taenda kuEurope kuna varume variko vatoda kutarisa vanozikamwa tinobata vana Tony Blair. Toona kuti no haaqualified nekuti kune mukadzi uye haagari mutemberi. Tomuisa pasaidi. Kune varume vari kuFrance mapresident ekutovatarisa toti no havaqualified nokuti vanobata politics chete kuchecha havako uye vakaroora. Torova tichikurosa ukanopinda munyika inonzi Rome unobva wamira. Unobva wamira. You stop. Nekuti ipapo pada kufunga kune njere. Amen. Unobva wamira. You stop to meditate and to think wisely. Nekuti wapinda munyika yeItaly mune nyika iri muItaly inonzi Vatican ina president wayo anonzi the Pope. Inotonyika. That's why pakafa John Paul mapresidents ese ane international recognition akaenda kunoviga mumwe president. Tomutarisa toona kuti but murume uyu haarori haana mukadzi. Tomutarisa toona kuti murume uyu unogara mutemberi St. Peter's Basilica Square. Tomutarisa toona kuti murume uyu zvokwadi vanhu vanoenda kwaari kundoregererwa zvivi. Tomutarisa toona kuti murume uyu zvokwadi anonzi the Lord God the Pope. Tomutarisa tichivheta toda kuti timboona kuti saka pasabata apa anobuda here. Kana waiverenga sandaenda kune dzimwe nzvimbo catechism yeRoman Catholic Church. I'm sure ndine shamwari dzangu maRoman Catholics vari muno. Go and read catechism yako. Page 101. Kana iri yeshona. Ine mubvunzo unoti nderipi sakaramende rinopiwa muprista kana achigadzwa nesakaramende reugadzo. Pane mhinduro mbiri. Yekutanga inoti anopiwa simba rekubatidza misa Sunday. Yechipiri inoti anopiwa simba rekuregerera matadzo. Wenda pa page 53 yecatechism pakanzi itai mitemo yaMwari. Yonyorwa 1 to 10. Kana iri ona mitemo yacho number 1 pakanzi usabani umwe waunoti Mwari. Number 2 paMwari wako pasina. Number 3 pakanzi rangarira zuva reSabata uite chisi chako. Number 4 pakanzi kudza baba vako namai vako. Number 5 pakanzi usauraya. Number 6 usaita choupombwe. Number 7 usarevera kwako nhema. Number 8 pakanzi ipo usachiva chokwako. Number 9 nobva yadivide. Usachiva imba yake, usachiva mukadzi wake. Number 10 yobva yati usachiva mbongoro yake. Vakaverenga mitemo yaMwari vatoona kuti pane mutemo usipo. Amen. Unoti usazviitira mufananidzo wakavezwa. Totally out. Vakaverenga vatoona kuti pane mutemo wadhivaidwa, mutemo wechi10. Vakaverenga vatoona kuti mutemo weSabata
wakakanganiswa manyorerwo acho. Mutemo weSabata hausi chisi chako, izuva raJehovha Mwari wako. Nezvifananidzo zvisande. Mindiro inoti hongu tinobvumidzwa kunamata kuzvipiyaniso nezvifananidzo zvisande nekuti zvakabatana naKristu. Woenda papeji 58 panobva pachibvunza manje, mutemo wechitatu ndoupi? Mutemo wechitatu ndiwo uyu: rangarira zuva reSabata, uite chisi chako chaunochengeta. What zuva reSabata nderipiko? Zuva reSabata izuva resvondo. Ndikuverenga page 58 yekatekisimu. Kana waivhura katekisimu yako page 31 na page 44 ine mubvunzo unoti chiwanzoitwa kwaziwai Maria. Ndio mnamati wekuti kwaziwai Maria mzere grasi ya mambo anemi, makakomborerwa pane vakadzi, makakomborerwa yakakomborerwa mimba yemwanakomana wenyu Yesu. Maria musande, amai vaMwari, mutireverere isu vatadzi iye zvino napanguva yekufa kwedu. Ndio mnamati une uchivhunza. Saka kuti sei tichiita kwaziwai Maria? Zvikanzi tinoita kwaziwai Maria kuti tirangaridze kuti mai Maria, amai vaMwari, vatimiririre nekutireverera panguva yekufa, nokuti ndiyo nguva inokosha. Now aivana mind Jesu haasi Mwari. Jesu ari mwana aivana mai, asi Jesu ari mwana waMwari akanga asina mai. Mukuru kune mumwe ndi Jesu, ndiye mukuru kuna Maria. Maria hagoni kureverera musiki wake nekuti Mwari hana mai. Vari kuti tinobvumidza kunamata kuna una dzitateguru. Bhaibheri roti munhu wakafa hana chaanoita zino chero nomubayiro haasisini. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Verse 5. Nokuti kunongovana Mwari mumwe chete nomurevereri mumwe chetewo pakati paMwari navanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Zvikanzi kuna Mwari one, Amen, nemurevereri one. Murevereri wacho anomira pakati pemunhu naMwari ndi Jesu. Saka achiti hakuna unouya kuna baba asino mandiri. Come on. Mateo 23 verse 9. Musaidza munhu uri panyika wababa venyu, nokuti mumwe chete ndibaba venyu vari kudenga. Now the name rekuti Pope is a Latin word for father. Amen. All right. Saka kana uchiti Pope uri kuti father. Musaidza munhu uri panyika baba. Kana zvanangana nekutenda baba vako ndivaya vakamuzvara vari kumba. Amen. Sure. Asi kana pakunamata, we have one Father. Amen. Who is in heaven. Inyaya inodhura. Vhura chibhuku chiya uchikoti. Tinzwe kuti ichokwadi here kuti Pope unozviita Mwari. Unochiverenga mastatement acho. Ini ndodudzira ndichiisa kuchishona. National Sunday Law, page 9. Vanhu vari padiscussion. Question: which is the Sabbath day? Vari kubvunza kuti Sabata nderipi? Answer:
Saturday is the Sabbath day. Vamba vatendera kuti Saturday ndo zuva reSabato. Question. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Sei tichichengeta Svondo pane kuti tichengete Saturday? Answer. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Tinozviita nekuti sangano reKatorike rakabvisa kuyera kubva paSaturday rikaisa kuyera rikakuisa paSvondo. From the Convent's Catechism of Catholic Doctrine, 1957 edition, page 50. Nogona kunoverenga ipapo. Next quotation. Verenga. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Zvikanzi sangano reKatorike kwemakore anodarika 1000 nesimba rekunamata riri mariri ndo rakashandura kuyera kubva pazuva reSaturday rikaisa paSvondo. Catholic Mirror, September 23, 1893. Yes. Next quotation. Yeah. The observance of Sunday by the Protestants is an homage they pay in spite of themselves. Zvikanzi kuchengetedzwa kwezuva reSvondo kunoitwa nemaProtestants. Anonzi maProtestants machechi ose akaprotesta kubva muRome. Methodist, Anglican, Baptist, Congregationalist, Salvation Army, machechi mana Lutheran ese akati no zvekunamata vanhu kwete. Iwayo anonzi maProtestants. Ndo ari kunzi kuchengeta kwavanoita zuva reSvondo vari kukudza varidzi vezuva. Verenga man. Is an homage they pay in spite of themselves to the authority of the Catholic Church. Anzi ndokuratidza kuti vari kukudza nekuyeresa simba nesangano reRoman Catholic Church nokuti ndo rakachinja zuva. Page 35. Yeah. I acknowledge the Holy Catholic Apostolic Roman Church for the mother and mistress of all churches. Ndinorecognize sangano reRoman Catholic Church sandivo mai vamasangano namaKristu ose. Mira ende urikuona kuti point yavapo iri kuwirirana nepoint yekuti as long ava vachichengeta zuva redu tiri mai vavo. Ukaendawo muCatechism page 29 vanotobvunza machechi akabva kupi, ngoti mamwe makereke akarambwa nevanhu vakaramba kuteerera papa ari panzvimbo yaJesu Kristu. Ngapa next quotation. Page 81. Page 81. We hold upon this earth the place of God Almighty. Anzi takabata panyika inoi nzvimbo yaMwari wamasimba ose. Pope Leo the 13th, 1894. Pope akutaura izvozvo. Next. All names which in the scriptures are applied to Christ by mazita ese muBhaibheri anonongedzera kuna Kristu sekuti Messiah, Michael, Jesus Christ, Emmanuel, Christ, branch, Lord, star, morning star, son of mazita ese iwayo. And it doesn't. By virtue of which it is established that he is over the church. Zvinoratidza kuti nemhaka yechimiro chako chekuva pamusoro pekereke yanga ifanira kuti ese mazita iwayo ano-apply kuna Pope. All the same names are applied to the Pope. All the same names are applied to the Pope. Which means imimi wana mumuremekedze zvakanaka. Ema mumuremekedza zvakazara. Amaifanira kungomudaidza muchiti Pope. Maifanira kudaidza muchiti Messiah. Momudaidza muchiti Kristu. Momudaidza muchiti Ishe. Momudaidza muchiti Mwari. Momudaidza muchiti mwanakomana waMwari. Mazita ese anoapply kuna Jesu ari muBhaibheri equally applies to the Pope. In that next quotation. Next quotation. The Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man, but as it were. And the Papa akasimudzirwa. We are the simba guru zvakadaro zvokuti haangoriwo munhuwo. But as it were God and the vicar of God. Asi saMwari nemunin'ina waMwari. The Pope is of such lofty and supreme dignity that, properly speaking, Papa akakwirira nekukwidziridzwa zvokuti kana totaura kumuisa panzvimbo chaiyo. He has not been established in any rank of dignity, but rather has been placed upon the very summit of all ranks of dignities. Hanzi haakwani
pamarenga amunotaura pano panyika. Sure. Asi ndiye ari pamusoro pamarengi ose ekupi Of all dignities. yes Next point. Eh? The Pope is called most holy papa anonzi mutsvene wavatsvene because he is rightfully presumed to be such. nekuti ndo nzvimbo yaakatora kuti zvidaro. The Pope alone is deservedly called by the name most holy Papa ndiye oga anokodzera kunzi mutsvene tsvene. because he alone is the vicar of Christ, Ndiye chete mwana waMwari munin'ina waJesu Kristu. who is the fountain and source and fullness of all holiness. Anova ndiye tsime, malambo namanyuko outsvene hwose. He is likewise the divine monarch Saka ndiye mambo muumwari. and supreme emperor and king of kings. Ndiye empara mukuru, mambo wamadzimambo. Hence the Pope is crowned with a triple crown Ndosaka heti anopfeka ine makrauni matatu. as king of heaven Samambo wekudenga and of earth napanyika and of the lower regions. nepasi pose. Moreover, the superiority and the power of the Roman pontiff Miraipa. Can it go on and on? Amen. Amen. On and on. Nenzewetse kunzwa ngazi. The last part, the return of the little horn. Ndo kanyangaka. Now zvakazarwa mufundisi Mavese ati ndakaona mhuka ichibva mugungwa. Ini musoro wakakuwadzwa. Mhuka yainge mbada, shumba, bere, nyanga dzine 10, misoro minomwe, ngatiite 1 by 1. Misoro minomwe atidzokere kuna Daniel. Tine musoro weshumba. Itai 1. Musoro webere. Misoro 4 yembada. Musoro wemhuka isina zita. Saka pana chapter 13 anongona ya mhuka 1. Zvese zvapo ine ronda rakakuwadza musoro. Ronda iri hakuna in history pakakuwadzwa umambo hwapapa kunze kwaNapoleon. Ndiye akanomubata kuVatican, akamusunga, akaenda naye kuFrance, akamurovera makara 3 mukati medumbu, akafira mujeri. Zvikanzi ndakaona kuti zvakasheka chiRoma chese, zvekuti chinenge chakanga chakukurara, asi ronda rakapora. Kupora kweronda is the return of the little horn. Chiverenga chapter 13 yazvakazarwa verse 11. Verse 11. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Right? Chakanga chine nyanga 2 segwayana, chikataura seshato. Right? Chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Right? Chinomanikidza nyika navagere mukati mayo Right? kuti vanamate chikara chokutanga. Right? Chiya chakapora vanga rokuuraya nacho. Right? Chinoita zviratidzo zvikuru zvokuti chinoburisira moto unobva kudenga panyika pamberi pavanhu. Mira ipapo munhu waMwari. Chikara chekutanga chiri kumirirwa neupapa pachapter 13 verse 1 chakabuda mugungwa. Kureva kuti pane vanhu vakawanda ndozvinongomirira mvura chete. That is why patime yaJohn imini muno muZimbabwe matiri kugara muno musina vanhu. Africa vanhu vayo yaive Tanzania going back to Egypt. Ndosaka uchiona mubhaibheri mazita aya anoapia Egypt, Ethiopia and Libya and Lud. Ndo vana Egypt variko nanhasi naEthiopia naLibya nanaTanzania neSudan ndokwaigara vanhu. Saka muchiti takabva kuguruswa. Kwese kunokwazi empty and dark and peopleless. Otherwise Middle East ndo yaive nevanhu. NeEurope ndo yaive nevanhu. Ponzi panapa neBhaibheri ndakaona chimwe chikara kureva kuti humwe umambo huchibva panyika kureva kuti panzvimbo isina vanhu. Amen. And we look all over. Toti panguva yaJohn kwakusina vanhu ndekupi? Hakuna kunze kweAmerica. America yanga isina vanhu. Iri empty.
We don't know kuti red Indians akaenda nguva iri, but otherwise even part-time yainda vanhu vakabva Europe vachinda America, vana Christopher Columbus, vana Vasco da Gama, and the crew runner Roger Williams. There were less than 1,000 red Indians. Less than 1,000. Kureva kuti vanhu vari muno muchechi tikangovatimisa ruviri ndochete vanhu vaikagara North and South America. Bhaibheri rakatarira kuti kwakusina vanhu, yaisina vanhu. Saka ndakaona chikara ichi chisimuka. Amen. Hapana mhepo, kureva kuti hapana hondo. Chinoita super power, hondo isina kurwiwa. And that's America. Zvikanzi chikara ichi chaive nenyanga mbiri sedzegwai. Kureva kuti pakuona very good. Amen. Resembling humbleness, humility, intelligence, and the wisdom, and the being friendly too. Asi chakataura seshaka. The power was not in the horns, the power was in the voice. Hakuna unenharo kuti all roads lead to America. Unenharo? Hakuna. Anonzi afamba panyika ino kana asina kusvika kuAmerica asati afamba. Hakuna nyika inotyisa today inodarika America. Irikwe? British pound is more powerful than the United States dollar. Asinda makambunzo vano haindiri kutsvaka mapound. Vanotsvaka user. In any case, best sportsman vanobva kupi? America. Michael Jordan, Michael Jackson, Marion Jones. Kana uri murume mukoma mberi, uchikombeiwa namai mberi vanonzi varume, kana usina kuita sevarume vekuAmerica hausi murume. That's why my hairstyle inonzi hairstyle haisi yekuChina ndeyekuAmerica. Vanamai kana vachizora mafuta, kana asina kuzora American hair. Come on, sure. Amen. Vakadzidza kana asina kusvika paHarvard University asati. It's America all over. Ukangogadzira kakambani kako kama t-shirt inonyura bedzi riri kuAmerica kumusana, anotengwa samapotato. Pakuonekwa renge gwayana, asi kana yotaura yaita shato. Hakusiko here kwakabva ka statement kekuti it's my life. America ikataura, you can shout and sing, it will stand. Kana chotaura chinoita seshato. Zvikanzi basa racho nderekuumba mufananidzo wechikara chekutanga. Basa racho nderekuti vanhu vanogara panyika vanamate chikara chekutanga. Ndiro business reAmerica. Now I'm going to shock you. Are you aware that bengi rekuAmerica harisi reAmericans? There are few people. It's not a reserve bank. Our bank kuAmerica, it's not theirs. Ndere vanhu vashoma shoma. Are you aware kuti hakuna anoita president weAmerica asina kurecognizwa na Pope azvitiki? Azvitiki, anorasa program. Are you aware kuti iko hakuna uchinoitwa na president weAmerica asina kuita consult Vatican? Saka chikara chekutanga chiri kutarisa chakabva panyika choti do things correctly.
Bible yoti chaive nenyanga mbiri. Constitution y'America iri only two things only. Politics uku, church uku. Azisangani. But are you aware that why the success in America is based on those principles? They are destroying their constitution. As I talk, it's being changed. Because the Vatican does it, the church is from politics. That is why Catholic justice for peace and what? And reconciliation. This is what I know quite see in every country. It's an ambassador of the Roman Catholic Church in every country. Are you aware that America tongo ne Jesuits? And the Jesuits, new CIO, the Vatican. I'm going to say three things here. Look at past the Revelation chapter 16, verse 18. Verse 18. Yeah. Ipapo ndakaona mweya isina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo wesato nomumuromo wechikara nomumuromo womuprofita wenhema. Verse 14. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo inoenda kumadzimambo enyika yose kuwakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wamasimba ose. Tadzidza pana Daniel chapter 7 kuti kanyanga kadiki kakabata simba rako. Number 1 ndikudzura nyanga nhatu. Ndizvo ka? Number 2 ndikuchinja mutemo waMwari. Number 3 ndikuuraya vatsvene. Number 4 ndikumhura Mwari. Kana kakudzoka process iyoyo inofanira kudzosera. Kanofanira kudzura nyanga nhatu. Kanofanira kuchinja mutemo waMwari. Kanofanira kuuraya vatsvene. Kumhura Mwari. Let me now prove. Makambozvibvunza here kuti sei America ichibomba Middle East? Vanhu vanofunga kuti America iri kutsvaka oil. Vanofunga kuti America iri kutsvaka Osama bin Laden. Vanofunga kuti vangamushaya. Vane masatellite ekuti akapancha zita raChiriga ndinotsvakwa nemuninga kusvika ndawanikwa. Rinobva kuAmerica rigotenderera pauri roti apa ndopari. Inyanga nhatu dziri kudzurwa. Nyanga yekutanga inonzi socialism inofanira kudzurwa. Ndosaka Russia yaamarara. Iye zvino ma-echoes eRussia anga asara kumamuslim anoti zvaJesu kwete. Saka they are bombing Middle East. Vachitora vana Saddam vachiuraya kusvikira Middle East ese ati varume we better respect America. Even them to make a noise, yes, zvavakaita hazviiti, but what, can you stop them? Can you stop America? Can you stop America? Tinotaura hedu, but we cannot stop. There is a powerful force behind America. Isiri yekutamba nayo. Saka vakarova Afghanistan stronghold yemuslim. Vakairakadza. Iko zvino puppet government yapo paIraq. Zvataurwa neAmerica toziva kuti chatibatsira kukondena peace. Saka they are destroying terrorism. They are under the guise of terrorism. Chavari kubvisa inyaya yekuti iyo makandris asingawira neAmerica ese anofanira kudestroy. Number 2, makambozvibvunza here kuti se vachiti there's going to be one church, World Council of Churches, Zimbabwe Council of Churches. What for? Isu hatisi kuwirirana. Iwe uri kuparidza kuti munhu wakafa aenda kudenga, indiri kuti kudenga hana kuita sei? Hatiwirirani. Saka tinoita church one say they are destroying my churches. That is why Chiriga chakuti ministries. Chakuti, so that my old names akabuda mu Roma is not destroyed. And pachasangana ma church anosangana only two things yet: the Sabbath
and the state of the dead. Ndozvitsvaka wega uchazoona ndizvo. Hapana pamwe pamakafanana kunze kwaipapo kuti tese tinoenda kuchechi nemusi wesondo. Apa takafanana. Uye parufu kana tatirwa nehama tese tinoti mweya wake waenda kudenga. Number 3, nyanga yechi3. It's a national identity. Amen. Saka kuti African Union, European Union, American Union, Asian Union. You are destroying identity of again, so that at the end it's one government. Because tikangoti isisi varume tatambura neZimbabwe ndoni. Ko tikangoibvisa tikati takutenga neUS one time. Zvese zvinonormalize. As long tiri kushandisa dollar redu chete rinoramba richingodonha. You are diving and diving and diving. Scraping zeros will never stop the diving. Uri munyika yako unotenga wakafara kana watenga nemari yavamwe. Until tabvuma kuti America is going to rule. Zvikanzi chikara ichi basa racho nderekuti at the end of the day chinenge chagadzira vanhu vanoti unless we do what the Pope says. Saka iko zvinanita seakanyarara so TV dzese dzakadirecta kuAmerica. Amen. Yeah. All TV ndokuri kubva news. Zvataurwa naBush ndidzo news. Shakani yakagara zvayo. Ichasimuka yongotaura one voice. Kati memanherano. You shall know the truth, and the truth will set you free. Jesu ane vanhu vari muRoman Catholic Church vakawanda vachapinda denga. Many vari kuinda so vasingazivi kuti ndopavakatsika. Genuine vachinamata Mwari achivanzwa. Jesu ane vanhu vari mumachechi vasiri kuziva ngananda iyi, vasiri kuziva nyaya iyi, vari kungoti tiri kuenda kuchechi, vari kudefenda daily Sunday with all the heart. Vamwe vachafa vasati vagamuchira zvavakuziva. We meet them in heaven. Asi akuziva, may the truth set you free. Newe uri kuzvionera kuti nyaya iri kutaurwa nemurume uyu haitaurwi mumachechi. Vamwe vakatoti bhuku razvakazarwa harivhurwi. Siyai rakadaro. Because the devil knows when the book is opened, the devil is unveiled. Pakuita rukokoma nerwani. Pane munhu anoti Mwari, kwatiri kuinda uku, it means I must make a choice. A serious choice. Either ndomira naJesu kana kuti ndomira nechikara chicharwa naJesu. You make a choice. Ende mukati memanhero ano ndiri kuti pane vanhu vanoti Mwari, ndaitokakavadza zuva reSabata, handina kuziva kuti it is the day that will make the difference. Mukati memanhero ano varipo vanhu vari kuti Mwari, why was this truth hidden to me? Sei zvazvo zvisingataurwi. Ndiri kuchitungwidza rimwe zuva ndataura nyaya iyi, mumwe murume akasimuka mucongregation agomhanya. I thought maybe there was something wrong nesermon. Vatamutendera achiinda, hapana akamubata. In 5 minutes he was back. Achiita mukadzi wokukakaradza kuti uya uone truth. Tatakavanzirwa zvinhu izvi. We were not told.
nyoresa zita rako tiponeswe. Rega ndiricognize vanhu vakatendeuka pamusangano uno. Let me recognize them. Mwari wakuitire zvakanaka. Vese vakanyoresa mazita avo, fambai muye kunomberi. It is the last night. Group uyamira. Usamira marimba ako ramba uchimaimba akadaro usamabvise. Group inenge ichitimbira soft music. Vese vakanyoresa mazita avo munosimuka muri kuya panapa. I believe pane mumwe munhu anoti Mwari ini zita rangu ranga zina kunyorwa. Ndaunyoresa zita rangu. Newe simuka famba uye kunomberi. God bless you. And Lord, I make this choice. Simuka famba uye kunomberi. Nyoresa zita rangu. Sanonoke mudikani. His truth will set you free. Famba advance unga kunomberi Mwari wakomborera. God bless you. Hauna kubhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Uchinyikidzwa kamwe chete mukati memvura zhinji. Mangwana vese vanoda kubhabhatidzwa vagere uku, simukai muye kunomberi. Everyone anoti inini I need to be born again. Kana wakagara somewhere there, simuka uye kunomberi. Doesn't matter kuti wanga uri muchechi all the years, wanga uri mubaptismal class, kana uriko kumberi, simuka uye kunomberi. Famba, it's your time. God bless you. God bless you. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Advance uri kuya kunomberi. Sangano riri kuremekedza chirevo nekumira netsoka. Iwe famba uri kuya kunomberi. Ndiri kutorera newewo wanga usati watanga kuchengeta the seventh-day Sabbath. Noti Mwari ndibatsirei, I must start afresh. Famba uye kunomberi. Ndiri kureva newewo unoti inini ndoda kunamata ndiri mukati mesangano iri raMwari. Newe famba uye kunomberi. One more, somewhere there. Otakuita munamato. Waita here the only choice.
Have you made the only choice? White-haired decision, the only decision. Wagadzirisa here mwoyo hana yako pairi kuti ha Mwari ndibatsirei. Hazvikutenderi kuramba wakamira ikoko. Munzeve dzako zvinoita sekuti muparidzi ari kuvenga machechi. Nyamba kana, not even a single day. Vhangeri ratakabata is the gospel of love. Asi rudo chairwo chairwo, kutumbura mota remwana, urwa hwobuda, anozoti thank you. Than kusiya munhu achienda kuhell. It's not love. Munzeve dzako zvinogona kuita sekuti munhu anovenga chechi yakati nechechi yakati. Kana I was born a Catholic myself. Nonga mazoona nemakotera ndinoita catechism. My fathers, my parents are there. I'm praying for them. Iwe ndiwe waziva, ivo havazivi. Mukanande wako kuti ufambe uri kuya kuno mberi. Mwari wakuitire zvakanaka. Mwari wakubatsire. Bhaibheri rinoti makwai angu anonzwa izwi ravo. Ngatidzidzirei tinamata. Ndinenge ndiri kunamata. Iwe wagadzirisa mwoyo wako. Chida kunyoresa zita rako. Unofamba uri kuya kuno mberi. Mwari wakuitire zvakanaka muzita raJesu. Baba vari kudenga tinotenda. Iyi nyaya iyi haitauriki Mwari. Hazvigoni kuti munhu ashame muromo unless mamushamisa muromo. Gwadza manheru ano. Ndiwandiseiwo neni seri kwenyasha dzenyu. Mudzime mifungo yowakaipa mukati mevanhu venyu. Muchengete shoko renyu. Shoko iri riite senyuchi mukati mehembe, zvokuti muridzi wehembe haangarari kana kuzorora kusvikira nyuchi iyoyo aiburitsa. Shoko iri itsono inotumbura moto. Shoko iri mushonga unorapa diarrhea. Mwari, ndinokutendai nenyasha dzenyu kuti neniwo mundipe mugove mukati maro. Ndinonamatira sangano renyu Mwari. Ndinonamatira vanhu venyu. Ndinonamatira kutenda kwavo pamazuva ataakurarama. We need men and women who cannot be bought or sold, who can stand for the truth and say it without fear, without fearing the results. Vamwe vakatourawa nezuro, vataura nyei. Vamwe vakamisa pi, havazikami kuti vakaendepi. I'm not surprised neni ndikatevera nzira imwe. Asi kana zvichiponesa munhu wani, ndinokutendai Mwari. Vauya kuno mberi, vati Mwari tinokutendai nevhangeri. Varigamuchira nomwoyo wose. Vabata paseed yeshoko. Ndinonamatira kuti ngaimere mavari. Vazive kuri kubva nyika nekwairi kuinda. Vazive kuti things are happening that point to the coming of Christ. Vachengete nhaka yavaprofita mukati mekurarama shoko iri. Siku tizorodzei pamweya wenyu. Mangwana patinouya kuzocelebrata ukuru hwezita raJesu, tiunganidzwe munyasha dzenyu, ropa renyu, tichifara navazhinji vachabhabhatidzwa. Zvingaitika Mwari kuti kune hama yangu mwana wenyu ari kutya kuti zvino ndikatendeuka kumba vanozonditi kudii. Zvino ndikatendeuka zvinoreva here kuti ndatomu Seventh-day Adventist. Zvino ndikatendeuka zvinoreva here kuti zvino ndinonoudza sei murume. Varipo vazhinji vari kunetseka nepfungwa iyi.
it is not their problem. It's your problem. Chavo ku make a decision. Woya kwa muri Jesu. Ndikuwa namata kuti chiro chakubuda. Vaone maasha. Unyoresa mazita. Vese vagadzira vada kubhabhatidzwa. Vanoti neni ndirikuda. Asi ndoda munotaura nani ndikumba. Nevari kunetseka nemibvunzo. Vabatsire kunyoresa mazita avo. Imi muchapindira mukati mekurarama kwavo. Kumburai negroup raya kuzotipa music. Zita raJesu ngarikudzwe. Amen. Amen. Vari kuno kumberi ngatirambe takamira a few instructions to give.